Samantha aita lessons kunoku eGerman. She was supposed to go to Germany end of September to university. So she was about to finish my lessons again. So I go commute from Zimri to town to Chitungwiza. Ninangu ndiri kurwadziwa zvakanyanyisa nekuti Samantha uyu mwana aive nemadreams and hopes zvakanyanyisa. Aida kuenda kumberi ende aida kuita zvinhu zvihombe mukati meupenyu hwake. Ende ndotenda kuti mwana akakura achiziva Mwari. Asi handizivo kuti Satani wacho akapindirawo sei, nekuti anga achitoenda achita malessons ake eGerman, anga achida kuti anoenda kuGerman University. Hongu kutonga kwaMwari, asi matongero acho ndiwo anorwadza. Uye tikatarisa rimwe zera racho rinorasikirwa neupenyu ndiro rinorwadza. Hama neshamwari dzakaungana pamba peumwe wevanhu vakarasikira mutsaona yekombi yekuchitungwiza yakaitika muna Seke Road pana Hunyane Bridge on 22 July 2025, apo pakashaika vanhu 17 pasipoti mushure mekunge kombi yaibva kutauni yakananga kuchitungwiza yatsitsirirwa netraki. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ndadzoka zvakare neupdate yekurufu kweumwe akashaika mutsaona iyi, uye aiva musikana wechidiki anonzi iye Samantha, uyo aiva akamirira kuenda kuuniversity kuGermany. Musikana Samantha aigara kuRuwa Zimri Park, uyo akashaika ari munzira kuenda kuchitungwiza, uko aiitira malesson ake eGerman language sezvo aida kuzonodzidza kuuniversity yekuGermany, asi Mwari vakazongoita kuda kwavo. Hama neshamwari dzaSamantha dzaive dzakaungana kumba kwavo kuZimri Park kuRuwa dzakapupura kunaka kwaSamantha, vakati varasikirwa nemwana aiva netsika uye aitya Mwari. Regai tinzwe hurukuro yakaitwa naMukomareji vachitaura nehama dzaSamantha pamwe chete neshamwari dzake vari kunzvimbo yeRuwa. Asi kana mapedza kuona video iyi, ndinokumbira kuti mungonyora mucomment section kuti rest in peace kune mwanasikana Samantha. Tiri kunamo kwa Samantha, musikana wekuita accident paManyame Bridge. Sisi kugamuchirika hama neshamwari. So pari zvino update iripo ndekuti body yakwenda kunotorwa kuPala. Body iri kuuya kuZimre. Ndokwatiri pari zvino. So tamirira body. Sisi kugamuchirika. Zviri kurwadza. Zviri kurwadza. Samantha atisiya ndiye ari panapo. So pari zvino body yakwenda kunotorwa kuPala, yodzoka yorara mumba mangwana yonoradzikwa. Atisati naziva kuti tiri kufanira kuenda paZororo here kana kuti kuenda papi, saka tingakupe update yatisina sure. Pasi papa chiri kuita meetings, saka ndofunga tichazoudzwa nevemhuri kuti zvakamira sei, asi pari zvino body yaenda kunotorwa. So pane varoda kuuya pa 7860 kuZimri Park and Tiger Road ndokwatiri pari zvino. Musikana tirwadza, tiri kuchema pamwe nehama neshamwari kuburikidza nemusikana zviri kutirwadza zvikuru. Hazvisi kujairika, hazvisi kutambirika. Rufu rwemwana mudiki runongorwadza, munhu unenge warera uchitofunga kuti achazondichengeta, then suddenly mwana obva angodziwa ashaya. Zvakaoma mubereki kuviga vana vake. Tinongoti Samantha famba hako murugare. Tina Queen Pin kuZimre Park kuna mweya Samantha. Queen Pin nematambudziko kani? Yaonekwa zvakaoma mufunge nyika yeZimbabwe, kurasikirwa nefuture, kurasikirwa nemwana anga ine a very very bright future. Samantha atisiya, tiri kurwadziwa, tiri kudzimbikana mwoyo. Mumwe andaitandadzana naye pano paFacebook, asi zvinhu zvakaoma kuti ndarasikirwa. Kufamba zvako murugare Samantha. Pari zvino body yakuenda kunotorwa, tichanzwa program kune vamwe vari kuziva nezvayo. Ndanzwa kuti hanzi burial paZororo, but haisati yaconfirmwa time, I think. Ndizvozvo ndizvo zvanga zvichitaurika kuti nguva haisati yaconfirmwa,
asi achange achinoradzikwa kuzorora. Aiwa, tinotenda maita basa nekubatirana nevamwe kukuchema kukunyaradzana. Zvakanaka. Samantha aita lessons kuno eGerman. She was supposed to go to Germany end of September to university. So she was about to finish my lessons again. So I go commute from Zimbabwe to town to Stumbisa. But unfortunately, yesterday was not a good day for her. The boss Samantha reached the pamusoro ndiri kuzivisa kuti chiremba vava kuuya kuita basa racho kuno, saka hatichanetseka kuenda uko. Chiremba vava kuuya kuno kuzoitira basa redu vari pacommand center paseri iri paseri ipapo. Totenda. She was fast and because we started calling her, she wasn't responding. And social security Samantha, it is so small that we knew that Samantha pakati nepakati. Tukunzwa kubatikana kuti taluza Samantha achiri mwana mudiki, she was only 19. Tukunzwa kubatikana. It's not easy. Kuona mwana wangu ari mukoti kudai. Tukunzwa kubatikana zvakanyanya nezvakaitika kuna Samantha. Asi tinongotenda unesapoti yatikuwana kubva kuvanhu naiwaya mashoko kuti all Samantha 2 minutes again. Tiri kunhamo yaSamantha kuZimure Park. Musikana akatisiya mutsaona yekombi. So pana patasangana tete vacho. Regai tinzwe kutaura kwatete vacho. Makasimba here tete? Makadiwa mukomareji. Tiripo nematambudziko kaya? Akaonekwa. Zvakaoma. Inini hangu ndiri kurwadziwa zvakanyanyisa nekuti Samantha uyu mwana aive nemadreams and hopes zvakanyanyisa. Aida kuenda kumberi ende aida kuita zvinhu zvihombe mukati meupenyu hwake. Ende ndotenda kuti mwana akakura achiziva Mwari. Asi handizivo kuti Satani wacho akapindirawo sei, nekuti anga achitoenda achita malessons ake eGerman, anga achida kuti anoenda kuGerman University. Pakaitika tsaona iyi anga itori munzira kuenda kuchikoro. Asi zvisinei hazvo, ndinongota Mwari vatonga mutongero wavo. Ndinongotiwo Samantha azorore murugare. Samantha anga ari mwana akanaka, anga ari mwana wekuti aiva role model yemunhu wese. Ende vanhu vazhinji vari kungouya panapa, vekuchechi, vekuchikoro. Anga ari munhu wevanhu Samantha. Saka isi tiri kungorwadziwa, tarwadziswa ende hatifunge kuti ronda raSamantha rinofa rakapora mukati memwoyo yedu. Saka naizvozvo ndinongoti Samantha muzukuru wangu, zorora murugare. Kunyangwe naivo baba vake vaimuda zvakanyanya. Kubva Samantha achikura kwake, vakamurera baba vake. Vaiedza nepese pavanogona kuti chese chada mwana wavo vaizadzisa vachimuitira. Ende vanga vakabhonda nemwana wavo zvakanyanya zvekuti ukavaona vari vese waisabhilifa kuti ndibaba nemwana, because vainzwanana ende zvinhu zvavo zvese vaisheya vachiita pamwe chete. Asi ndinongoti naivawawo Mwari vangoti nyaradzawo nekutisimbisa, kunyanya naivo baba vake. Ndinoziva kuti semunhu wechirume vanoedzawo kuzvishingisa, asi vari kurwadziwa zvakanyanya. Kunyangwe naivo amai vakewo vakabereka, ndinozviziva kuti semunhu waakabereka akatakura mwedzi mupfumbambi anenge achirwadziwa. Naizvozvo ndinongoti Samantha azorore murugare. Maita basa tete. So ndina tete vaSamantha zvekare vatasangana navo, vatataura navo pari zvino. Tete makasimba here? Ndiri paho. Makadiwa? Nematambudziko kaya? Aonekwa. Shame. Musikana akazoita tsaona achienda kupi? Musikana akaita tsaona achienda kuchikoro. Achitobva kumba achienda kuchikoro? Shame. Very sorry. Regai tinzwe kutaura kwatete kuburikidza neukama
neushamwari nekudyidzana kwavaita naSamantha. Kurwadziwa zvakanyanya nerufu rwaSamantha ende chikunyanya kutirwadza ibhondi yakanga ina Samantha nababa vake. Taingoziva kuti vanenge vari pamwe chete vachifara nguva dzose, vachifamba vese nguva dzose, vachiita zvinhu zvavo pamwe chete. Saka hatisi kuziva kuti izvezvizvi hanzvadzi yedu paari izvezvizvi ari kuzvigamuchirawo sei mukati memwoyo wake. Chatirikuziva ndechekuti ari kurwadziwa ende ronda racho hatizivi kuti rinopora sei. Tingomunamatira kuti Mwari kudai vagona kumunyaradza, kuti panguva ine ndiye munhu watiri kunyanya kutarisisa zvakanyanya, kuti dai Mwari vagona kumunyaradza. Ndingangoti hangu ndizvozvo bedzi. Timazviita tete. So tine machurchmate aSamantha vatasangana navo vari kunhamo. Tinzwe kutaura kwavo, makasimbira vasikana tiri pedu makadini nematambudziko kaya. Onekwa Timbochisherawo zvamaita naSamantha kuburikidza neushamwari hwanga munawo neconnection yanga munayo. ini ndoitwawo tanatswana ndiri shamwari yaSamantha. Tapinda tese church, taigara tichitoya panapa tichitoita segroup redu semateens. Samantha anga ari munhu anoda Mwari singaite. Taigara tichienda tese kunoita soul winning, tichibatsira vanhu zvichichi zvakawanda wanda. Rwadziwa hangu nezvaitika izvi, asi ndingofaro tinizvo aenda kuna Mwari, tichamuona manje manje. Totenda makasimba here Makadini muri shamwari muri churchmates futi. Ni ndoitwa Tryphene, taipinda church naSamantha. Samantha ndaimuziva ari munhu anoda Mwari, munhu anoda church. Taiwanzotaura every Saturday yega yega indisendera message obva ati uri kuhere kuchechi, ndada kuti uitewo talk show, kuhere kuchechi, da kuti uite activity. Hanasa muna chekuita muchechi, can you please do this for me? All the time should make sure she takes, and kana pende munhu aramba should make sure kuti she does everything. Makuseni you know kuti everything is going on. Akasvika anotaura muchechi, akutolida intercession, vanhu asati vasvika, kutotsvaga munhu anoverenga rhapsody and all of that. Samantha was a very loving person. Very sorry. Tinotenda mazvita enyu. Right, my name is Joshua Wolf. I was an acquaintance, a friend to Samantha. Samantha, as many might agree to, was someone with an infectious energy, someone who would literally light up a room and she entered it. You know, she was noticeable. Whatever she did with passion and joy and excellence. And I think that's something that will always resonate within us. That even as we are in mourning, we're to continue the work that she is, that the work of God that she partook in tirelessly. Thank you. Very sorry.